Tasangana zvekare kwatiri kuita paCulion TV channel yenyu one chivhidhivhidhi. Muri yeZimbabwe kana matoya panapa zvinenge zvatotanga nekuti nyaya dzinenge dzichita kunaya. Ina handitomboteerere handitedzere zvakawanda ende ukaona kuti tosvika panapa wagadzirira kunakirwa nenyaya. Zvese chakanakira hazo nyaya dzangu dzepanapa dziri clean, hadzina need kuti ungazoti ndakunomboisa ma-earphones because pasi panenge pachidiwa kuti tiise ma-earphones togara tichipanana disclaimer. But iri panapa yakatrena nyaya yacho, right? Pane nyaya yakanetsa. Themba Mliswa ameno pane paaita tek nemukadzi waVP Chiwenga. So vanhu vakati imi ko Themba mukumona sei asi akunyanya kuenderera because Themba aingotaura zvaanoda. Mukadzi waChiwenga ngadzikwe basa. Mukadzi waChiwenga anozoda iso. Vanhu vakatosvika pakuti Themba munomuziva musheremu. Themba aneka kuda vakadzi kari maari kaanongoita so. Saka please mumungwarire. Please. Ndo mashoko aita se aitaurika. But panapo mukadzi waChiwenga akabva apindura achiti Venezuela is very far from Zimbabwe. Nhasi ari kudzokorodza that statement. Haana mambomutanga kana kuti sei, but munofanira kuziva kuti pane nyaya dzinenge dzichiitika behind the closed doors. Saka abva ataura zvikanzi pandakataura mashoko ashefu vedu ekuti Venezuela is very far from Zimbabwe, hamuna kunzwisisa mashoko angu. Honai manje kwazvave, is going to be a long week. Alright, muwiki ratatatiroreri Themba Mliswa anga ari kunetsana nawiki nochivhayo ndonjingo nyaya dzakazongereka nangopindirawo pakazonzi takatengera mota iwa unototudza zvokupenga. And then the next thing chaanga akutaura ipapapa yanga yanyaya yekuti anga akuudza munhu amutengera mota wiki nochivhayo wacho kuti aiwa unotengera mota wakatengera organization yetenge chiningina. But iwo ndiwo mukuru weorganization yacho wakatengerwa mota yacho. Zvikanzi aiwa wabudisa proof yekuti wakaita se wakanditengera mota. Pane kuti achipindura nyaya yekuti wakandita mota unonditengera kana kuti mota wakazodidi, mafacts akabva ita se akabva apera. The next thing chaakaita kutaura chitsanangura achiti Themba achiti wiki newo katractor kako kadika ugonorima wakadzi. Guys, saka amai apa vari kumboedza kuti kudii pane nyaya yacho iripo. Inini ndichandinozoita manje semunhu akatrena anogara achidzimanya nanyaya dzacho idzodzidzika. Tinenge tichida kuti tionesane nyaya dziripo because a lot is going on. Nhasi wo Concord kwanga kuna na Professor Love Madhuku kune zvaitika ikoko Cab 3 nyaya dzakawanda dziri kungopisa dzine dzichingoitika. Mukadzi waVP haana muso anombobuda achitaura nyaya dziri straight, but ane matauriro anongoita madimikira. Ukanzwa akati Venezuela anyway, regetsa tinzwe zviri kutaurwa nageneral panapa, retired General Winston Gauke Mapranga, because ndoda kuti ndinyatsonzwisisa kuti Venezuela is very far away from Zimbabwe. Apa kumboedza kuti kudii amai Chiwenga, but get matombojambira kune mandi because most of the times ukateerera nyaya dzinotaurwa nevanhu vechiuto inenge kutanga code, so dzinogona kunosvika padzinonolinga. Ndo zvatoda kuti tionesane panapa kuti zviri kufamba sei, right? Hanzi naMapranga, fellow citizens and honorable members of parliament, I stand before you today not as a politician but as a soldier who has served this nation with blood, sweat and unwavering loyalty for decades. I have fought for its independence, defended the sovereignty and watched it grow through both triumph and trial. Today I issue this grave warning with a full weight of my experience and concern. The nation is watching you. You were elected to serve the people, not yourselves. You were sent to parliament to build, not to plunder, to unite, not to divide, to lead with integrity, not to loot and lie. The time for empty promises, corruption, self-enrichment and betrayal of the public trust has come to an end. If you continue to treat the people's mandate as a license for personal gain, history will judge you harshly and the people will not remain silent forever. The patience of a suffering nation is not infinity. To every MP, regardless of party or position, return to the values of service and sacrifice. Prioritize the welfare of the ordinary citizen over personal luxury. Root out corruption in your ranks before it destroyed the every institution you claim to protect. Remember that true leadership is measured not by the size of your motorcade but by the dignity and prosperity of the people you represent.
I warn you plainly, the eyes of the nation, the eyes of the veterans who fought for this country, and the eyes of the future generations are fixed upon you. Do what is right, or be prepared to face the consequences of your choices. This is not a threat, it is a solemn call to duty. Zimbabwe first, the people first always. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa nani General Winston Zigauke. Pamba nemwe warning takapuwa na Mudala Knox Chiweru achitaura achiti ma MP nyaya dzekuparliament sene nadzo especially muzora nhasi. That was the warning achiti ndatokuudzai uyo ari kupa futi warning kuma MPs. Saka ngatichidzokere kune tsamba yaamai. Venezuela is very far from Zimbabwe. Themba Mliswa problem yake yainetsana nemukadzi weChiwenga iti ngaadzingwe basa ngaite sei ngavasiyane nezvavarikuda kuita zvekuda kunzonzi vada kuita mapresident what chichi achipusha chinje cab 3 ndio iri kufaitwa kukoti ameno zvangoitwa ikoko vakanzi vambodzokera zvavo kuhigh court vabva constitutional court vakanzi vaidzokere kuhigh court. Kuparliament ndo ma-MP ndo akupuhwa ma-warnings nema-generals chinchi. Saka Venezuela is very far away from Zimbabwe. Zviri kureva kuti chi inini ndakatarisa zvangu my understanding zviri ngotaura kuti zvecab 3 hazvife zvakabudirira, hazvife zvakaitika. That's my understanding. And ndatopedza ndakadaro. Asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian.